after paita maaudio leaks atikona kuti vana mawirirana naMutebuka waita kuti vamalikisi panguva ino Nelson Chamisa obuda achiresponda pamusoro penhau dziri kukurukurwa dzatsviriridza kutendera nyika sezhinji. Nelson Chamisa, I was betrayed the ideals of liberating Zimbabwe. Nelson Chamisa akareceiva mabribes. Nelson Chamisa pane zvaari kuronga oro pane zvaakavimbiswa neZANU-PF, ingava a prime minister position or what. Zalapina mashoko obuda Nelson Chamisa uye achipindura hapasati paane information iri clear yekuti ichokwadi here, nekuti hapana evidence inoratidza kuti pane mari yaakapiwa. Mazalapina mashoko obuda achirespondwa naNelson Chamisa. Ndobva subscribe or like utaona bell icon. Tipinda panguva ino Nelson Chamisa anopost a post on X kudanyira achiti, fellow citizens, I am focused on the main show, finding a national solution to CAP 3. No distractions or side shows. My leadership effort and focus is on our plans and a fresh start, path ahead. The die is cast, and I say and act with integrity, purpose, and in your best interest. Everything I do is grounded in accountability, responsibility, and the national interest. Ignore the sting operations and machinations meant to push a false narrative, founded in malice and lies. God bless you forever and always. Nelson Chamisa. Thomas Kwandikwana Nelson Chamisa achiti aiwa musapa attention kune nhau dziri kubuda dzinoita pasocial media nevanhu vari kufambisa manyepo pamusoro pake, nhau dzekuti he's been bribed and the likes. Madevelopments ari kuda panguva ino Nelson Chamisa achidzoka kugara nyika yeZimbabwe. Mvodza mafungiro enyu muri kudei pamusoro pechitiko ichi? Apinda comment section medu za mafungiro enyu. Subscribe or like, chit on the bell icon.